aiwa mhuri yezimbabwe yofara apo vaNelson Chamisa pavakaadhiresa mhuri yezimbabwe mazuva maviri apfuura vataura mashoko ekuti aiwa inini handisi kuzomirira 2028 but maflood elections akaitika mugore ra2023 aiwa ndiri muprocess kuti tiise mafresh elections munyika yezimbabwe zvakava zvakanyevenyutsa mhuri yezimbabwe sakapinda mumashoko abuda muzuva ranhasi mbokapepepa ndokuti bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Zvichitevera sarudzo dzine gakava dzakaitika uye vazhinji vakasadzitenda, vaNelson Chamisa vakazivisa kuti havasi kuda kugara vakamirira kusvika sarudzo dzinotevera dzemuna 2028 kuti vagadzirise nyaya dzekubirirwa kwesarudzo kwavanoti kwakaitwa neZANU-PF. VaChamisa vakabuda mubato reCCC uye vari kuda kuzivisa bato ravo idzva rezvematongerwo enyika iro rinomukurumbira danho idzva uye kutaura kwakasimba. Zviri pachena kuti vaNelson Chamisa havasi kunonoka, vari kutungamira uye kufambira mberi nemaitiro matsva nekuvamba bato ravo idzva uye kuzvipira kwavo kugadzirisa nyaya yekubirirwa kwesarudzo ndiko kwave kuchinja mamiriro ezvematongerwo enyika munyika yeZimbabwe. Saka ndozviri kuda panapo kuti ava vaNelson Chamisa vari kumuvha zviri very swiftly awa kuti varesolve awa zvakaitika mugore rapera awa maflood elections. Vakauya vakavimbisa vanhu vakati aiwa musawara, hatisi kuzombomirira 2028 but real change iri kuzoitika nguva isho madiki diki, asi takamirira kuti valonje awa new movement yavo iri kunzi ine mukurumbira. Saka muri Zimbabwe chibotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pamashoko avaNelson Chamisa awa pine comment section medu dzemafungiro enyu. Saka unosubscribe like tinotina on the bell icon.